Indozi tashinga mchena. Indozi tashinga mchena. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakamangarira Lucia Machiridza. Ndakamangarira Lucia Machiridza. Pamusaka wekusavimbira kwandikuona. Pamusaka wekusavimbika. Pamusaka wekusavimbika. Chataura chokwadi changu chese. Chataura chokwadi changu chese. Taura mapwando sungwa nemhosva. Ndikataura mapwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinogondinzwa. Ndinogondinzwa. Ndai Lucia Muchena. Ndinonzi Lucia Machiridza. Ini ndinonzi Lucia Machiridza. Ndauya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndichidaira kuti ndiri tashinga muchena. Ndichidaira kuti ndiri munharaunda tashinga muchena. Ndataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndataura mapwando sungwa nemhosva. Ndikataura mapwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Ndinogondinzwa. Right. Tashinga muchena. Ndiye Lucia wamhangarira here. Hongu ishe wangu. Taurira dari tinzwe nyaya yakawamukira mudaro. Ndinotenda mambo wangu. Nyaya yedu yakati rebei, asi ndichangotanga nepayakamba kuitira kuti dare rinzwe. Ndakaroorana nemudzimai wangu musi 26 February gore ra 2022. Nguva iyoyo ndainge ndiri kuHarare kuchikoro kwandaidzidzira zvandaidzidza. So musi wekuroora chaiwo chaiwo pakatanga kubuda mashoko akabva kushamwari yemudzimai achitaura kuti kuroorwa taroorwa zvedu asi kumba handifungi tikanogara. Ndobva abvunzwa nehanzvadzi dzangu. Saka uyu munhu akataura achifungwa kuti ari kutaura nyaya but haana kuziva kuti kumashure kwake kwanga kune hanzvadzi dzangu. Ndobva dzamubvunza mubvunzo wekuti ko imimi kana mamuchiziva kuti hamusi kuda kunonogara, ko mambotambirireko mari yacho yeroora, ko madireko kuroorwa kwacho. Ndobva vazongotaurana zvavo ndobva zvapfuura. Takati fambe hapana kumbopedza mwedzi minge mitatu takaita sokuchinjana mashoko. Tachinjana mashoko pakabuda futi shoko iroro rekuti ndinogona kutaura nehama dzangu dzikudzosere mari yako ichi yawakabvisa yeroora kana zvichinyanyonetsa. Ndakaudza tete kuti mashoko ari papa, ndikaudza sekuru vakangoti mashoko anogona kunge ataurika mukuita sei mukutsamwa. Ndakangozvitora ndikazvinyarara zvakadaro. Gore rakasvika pakunonopera. Gore rapera kudaro ndakadzoka ndakuti ndakugara nemudzimai. Hapana kupedza nguva ratanda muna 2023 kutanga kwegore. Mudzimai akabva pamuviri akaenda kumba kwavo achimbonopekwa ikoko. Akadzoka. Mukudzoka kwake akangodzoka zvemasvondo asikadarike matatu. Akabva arongedza akaenda kumba kwavo. Arongedza akaenda kumba kwavo akandogara ikoko. Zuva raakarongedza iroro ndakafonerwa nababa mukuru murume mukoma wake vachindibvunza kuti uripi. Ndikapindura kuti ndiri kupi. Sekuru vakandifonerazve vakanditi muzukuru ndoda kukuona pane zvinhu zviripo. Shuwa ndakasvika ndikasikuonana nasekuru. Sekuru vakazondibvunza kuti pane chiri kunetsa here. Ndikati ina hapana chandiri kuziva. Zvikanzi taona mudzimai wako arongedza achiuya kukumba. Tafunga kuti pamwe pane kunetsana kwamaita. Ndikati sekuru ina hapana zvandiri kuziva nekuti ndatobva kumba ndikatosiya umwe wangu aripo. Zvekuzorongedza ina handisi kuzviziva. Kushuwa sekuru vakatiraura kuti bvunze. Sekuru hanzvadzi yamai vake. Saka zvadaro sekuru vakaburitsa muromo wekuti muzukuru iwe apa wapakanganisa. Iwe wanga wachidii kutanga waenda kuhama dzake wanonotaura nyaya iyi kana kuti ungorongedza woita sekoya kuno. Saka zvandakukumbira pamuzukuru chiita sechienda kumba kwako, then tozoona kuti toita totangira ikoko. Mudzimai akaramba akati ina handidzokere kusvikira iye ashedza hama dzake nehama dzangu dzaungana. Toda kuti tigare pasi nditaure nhunha dzangu dzese. Zvakatorera ndofunga kuti mwedzi kuti hama dzese dziungane munhu ataure nhunha dzake.
Nhunha dzakataurwa, but zhinji dzacho dzenhunha ndofunga dare rakabvumirana remhuri kuti nhaurwa dzanga dzichingokurukurwa hadzisi nhaurwa dzekuti dzingatoti munhu arongedza adzokere kumusha kwake. Inhaurwa dzekuti dzaingoda ngotauriranwa ipapo. Tina kupedza nguva, mudzimai akadzoka kumba. Adzoka kumba kudaro haana kugara futi kwenguva yakati rebei, akabva adzokera futi kumba kwavo mushure mekunge tanetsana. Nhaurwa yakaita kuti tinetsana ranga riri zuva remusi weSaturday. Akabuda achienda kubasa, inini handina kuita sekuenda kubasa, ndakanga ndiripo pamba. Ndatozvigezera motikari ndobva ndazobuda hangu mazuva ovira ndakumbonoshava hangu ndinotsvaga ukwati. Ndobva ndasvikawo pandakanowana ukwati hwangu hwandaitsvaga. Saka mudzimai akasvika mumba mune doro randa ndichimbozvinwira zvangu ndiri kupamba. Doro riya ranga riri mufiriji. Saka iye akasvika inini ndisipo nokuti munhu anga nemakezi ake kungopinda pamba. Pandakazodzoka inini ndakadzoka munhu akarara mumba, malaitsi akadzimwa. Radio yairira asi yange ine volume iri pamusoro. Ndobva ndatosvika ndikabvunza kuti kwakanaka here kwamuri kuita se kwamuri kutoimba zvokutodarikidza radio yacho uye makadzima malaitsi. Zvikanzi alaiti riri kundiafekta. Ndikati laiti inogokuafekta ichii? Ndobva ndatoseka zvangu ndikati uko kauko ndokuita kwomunhu anenge akadhakwa neduro. Ndandisa ndanotarisa kuti mufiriji maita se mamboshanyirwa here. Pandakaenda kufiriji ichinoona ndakaona mashanyirwa. For sure mamangiwa 1 pint rezambezi. Handina hangu kubvunza zvakawanda. Ndakabva ndatongotaura nomwe wangu ndikati ndimanwa doro rangu. Zvanzi handindarimo. Ndikati hapana kumboipa. Zvadaro ndakabva ndati ndisirewo mvura yekugeza. Asi nhasi toti timbobuda timboenda timbonofara. Zvikanzi aiwa zvakanaka. Ndobva ndati saka imi muri kuda chii nechii? Ndobva ndanotsvaga doro ravaida ivo. Ndadaro inini ndakabuda for sure ndikanotsvaga. Ndichibva handambotora nguva ndakadzoka ndobva ndasvika ndichisonogeza. Ndakasvika pakugeza ndikapfeka ndikazvipakurira chikafu. Isitate tichifunga zvinhu zvinenge zvaitirana vanhu ndozvinozoitisa kuti vanhu vauye kuzotaurana kuti zvanditsamwisa ndakuenda kudaro. Techida kuti munhu kana auya kudaro otaura kuti pano ndauya nekuda kwemhosva yakati yakati. Handiti kana tamukati menyaya ndo munokuda kutsanangurirana manje. Saka tikatanga nekutsanangura tikazonowana futi kuti nyaya yoda kutsanangurwa pamberi patiri kuenda inotinetsa. Ndaunza mukadzi uyu, mukadzi wangu pakuti zvakati zvakati zvakati. Zvandawira naye kuno kudare ndakanga ndakadai. Ndobva tadai nhasi chanditsva ndizoya kuzomangara nyaya yangu pane zvakati zvakaitika. Handiti makaona. Kana tikaidaro inotaurika. Handiti makaona. Because munhu anofanira kupindura zvinenge zvichitaurwa nemunhu amuunza kudaro. Apa hapana chaangapindura tikamuti pindura. Handiti makaona. Saka ndani chikumbira vakuru kuudza mukadzi kuti chazoita kuti tiuye mudare nhasi ndechekuti pane zvakati zvangu zvisina kufamba zvakanaka. Isi toti zvakati izvozvo aimbori chiko munhu aiva ari mudzimai wangu. Takutsvaga isusu nyaya tichikurukura tese ipapo. Mukakurukura mega time ikareba hakuna kwatiri tichienda. Handinotenda chakadaro. Yes. Chaita kuti ndizoya kuno kudare. Muna 2023 mwaka waDhisemba ndakakumbira mudzimai ari kumba kwavo mushure mekuti takatambonetsana ari kumba kwavo kudaro. Saka pakatambotaura natete vakati mudzimai akudzoka. Ndakamirira kuti mudzimai aperekedzwe kuti adzoke kumba. Ndakamukumbira kuti ndimubatisewo mari. Ndikamubatisa mari yaisvika 2000. Pa 2000 iyoyo takazoibvisa imwe yacho tichiishandisa zvatakaishandisa. Pakasara ipo 1550. Muna February wa 2024 pakazobuda nhaurwa yekuti pane kutaurika kwakaitika kwekuti vakandipomera kuti ndakadanana nemunin'ina wake zvakaita kuti iye azoti ini ndakuenda kumhuri dzekwenyu kunosiya gupuru.
chakanga chaitika ndechoti vakatanga tete vandifonera vakati ndiri kuuya kuChegutu kuti ndizokuyananisai. Tete vakasumuka foshuwa vachiuya, asi vasvika tete vakatorana nemuzukuru wavo vakananga kuna tete vangu inini vakati tauye kuzosiya Gukuru, hatichada murume. Ini handina kunge ndaudzwa nyaya yekuti ndo zvavaita nekuti handakavamirira. Ndavamirira kudaro ndakazovafonera kwakumani nekuti ini tichiri ndakangomirira handizoti tiri kusangana nguva izvanzi tisati kuHarare kuhama dzavo. Mushure mekuti ndavanipindura kudaro ndakabva ndafonerwa nemunyanya zvanzi ndaita vaenzi kuno. Ndikati vaenzi vapi? Zvanzi mudzimai wangu natete vacho vauya kuno kuvati isu hatichada imba nepamusana pekuti isusu atigurira nemunin'ina wemukadzi. Ndobva ndangoti kwaivo vazondisiya sei kuti nyaya yacho itaurike ikoko. But kana zvizvo zvavauya kuzoita aiwa ngavachiite ndo zvavafambira handiti nekuti ndavandisiya kuno. Asi kana vaenda vachiti vari kunosiya Gukuru ndanga ndichikumbira kuti iye mudzimai abva asiya mari yangu ipapo tozotangira kutaura ikoko. Mari haina kusiyiwa, vakadzoka. Pakapedza masvondo ndobva ndazobvunzawo kuti ko nhaurwa yenyu makaipedza muchiti kudii, nekuti muzukuru akandibvunza kuti ndo mamiriro azvaita. Ndikati ini handikwanisa kutambira Gukuru iri nepamusana pekuti nyaya yakaitwa zvisina kunyatsoti gedye, nekuti ini ndaifanirwa kupiwa divi rangu rekuti nditaurewo nhau yangu ndionekwa kunzi inini for sure nyaya yatiri kupomerwa ndizvozvo, uye nyaya yemari yakanga yatorwa ichi sezvo ivo vakanga vatora zvinhu zvavo zvese vaenda, indikava tichidzosewo zvangu, asi zvangu havana kuita se havana kudzosa. Zvamaiti vadzose ndo mariyo 1.550. So pane nyaya yemari ndinokuvadziva chamazvinhu akuitwa bwera koma cheya chona tati mukoma wawane cheya kugarama dzakuya dziri 100 dzinoenda ku vatete makapa murume Gukuru uya rapo yakapiwa munhingo mururewo Gukuru takaenda tikanosiya kumuzukuru aiyo iye munyanya kuHarare. papuhwa order yekuti kana zviri izvo zvaakuitika ndaikumbira kuti mukadzi uyu asiye mari. Handiri kunzwa nyaya pane nyaya yemari. Panyaya yemari imamo pamusoro yodaro baba ava ndakanga ndabva kumba kwavo muna June muna 2023 nezvikonzero zvakawandisa zvatanga tisina kunzwisisana. Tamuna naNovember vakadzoka vachiita kunge vakuda kudii kudzokerana neni. Ofuchi kumashure kwanga kuine nyaya dzanga dziri pending dzavaiziva dzekuti ndaifanira kuenda kuchipatara, ndaifanira kunoona nagaina pamusoro pemimba yanga yabva. Vaitoziva kuti kuchipatara ndainzi ndinotariswa. Aigara akatoti anzi ndiye akakonzeresa kuti mimba yangu ibve, iye akandirova ndini pamuviri. Saka nyaya dzese idzi ndaifanira kuenda kuchipatara, ndaive nechikilo chaive panzeva, aizviziva kuti chaifanira kubviswa. Paakadzoka nemari yaakauya nayo, akauya achinditi ndikuda kuti uende kuchipatara unotariswa. Panyaya dzekumashure ndiwe unoramba uchinditi zvoni ndindakakubvisisa nhumbi, ndindakakonzeresa kubva kwenhumbi yako, da kuti uende kuchipatara. Zvisinei hazvo mari ndakaitambira $800. Pa$800 tashinga akabvisa $200 achiti ndoda unobhadhara mari yerent kumba kwanga akugara kunotona. Pasina kufamba kwenguva akanditi da kuti utumire mai Munashe $50. Mai Munashe ndiye mukadzi wake wokutanga ane mwana waanaye. Ndatumira $50 ndakatumira neEcocash ndikatomusendera maconfirmations. Ndamusendera maconfirmations pasina chinguva akabva aenda kuTanzania. Aenda kuTanzania akaenda kuTanzania akanoita zvaakanoita ake negirlfriend yake nechi andina kuzvidii ndakangozviignora. Vadzoka takunopera kwaDecember ndaiona mastatus emunin'ina wangu ari mumba mangu. Ndobva ndakabvunza ndikati ko uripi kudzi? Zvikanzoni ndanga ndiri kokwekwe ndakasiyana nazvo musi wekutanga.
Papera 2 days akaposta rimwe status. The following day wamuswe Friday akaposta rimwe status. Ndovandati inini kuti ndipomere mwana wababa wangu nyaya rega ndiregedze. Rega ndikwire ndiende kumba kwemunhu ndinoona zvandiri kuona ndizviri. Zveshuwa ndakasvika ndikaona zviri izvi. Zveshuwa ndakaenda ndikanoona zviri izvi. Ndikamubvunza infact ndisati ndamubvunza ndakafonera munin'ina wangu akandibvunza kuti Tashinga ndiani kunotona ndiende kunotonini. Vandatayiwa zvakanaka kana ndiri ndakutadzira ndichakumbira chii ndichakumbira vegere. Ndofunga akafonera bamukuru vacho akavaudza akasvika akandichinjira fesi. Since ndatangira pakati munhu aindityisidzira nyangwe ndiri mumba ndikada kuti nditaure aindityisidzira munhu anorova wekuti kana akarova nosvika pakukudzipa huro kusvika wapera pamwe. Ndo imwe reason yakaita kuti ndibve. Akandirova ndine mimba. Page 2 akandirova akaita zvekundikika. Ndikamuudza kuti wandikika. Ende chakatanga kuti andiro iye ndakumbira kutengerwa mahewu. Pamwiri pangu pekutanga ndanga ndisingadyeni. Ndaimwa tumahewu tudiki twetu. Akandipindura rafunda ndine mwana kuholiday. Mwana ndiye aitoona kuti ndadya here ndaita sei. Akasvika pakuti jeje vane utsinye. Munhu ane mwoyo wakasindimara ukada kuti utaure chinhu uye anamise vanhu uite se uti kumba kwakadai so anongokupindura nhasi. Munhu anorova kuti nyangwe ndikada ndofunga maybe inyaya yekuti ndine mhumhu mudiki ndaitotya nyangwe ari kuHarare kwaari kutaura kuti aive kutyoro. Ndaigara ndakati ndoita kunge ndiri kumanikidzira rudo. Nyaya ari kutaura kuti shamwari yangu akataura pamaroro. Hongu musikana waye akataura izvozvo asi haana kutaura nemutoo waataura nawo. Shamwari yangu akataura achiti akaramba achiita zvaari kuita handifunga kuti tinowirirana naye. Uyu takunoroorana akamitisa mwana waMJ. Amitisa mwana waMJ akaramba nhumbu. Aramba nhumbu ndikamuramba ndikati Tashinga zvemadhirama handidi. Ndofunga kuti ndizorohwa kanga kakeki 3. Patakazosvika pandakati aiwa hande unondikumbira regere pamberi pana sekuru vangu nokuti kundishungurudza kwacho handizivi kuti unozoita sei. Akasvika pakuti anzi ndozviuraya ane masuicidal thoughts. Akada mumba anogona kuti ndikuda kuzviuraya nekuti handisi kuwirirana nehama dzangu handisi kudii. Akasvika pakunditi zvoni ndofunga unotofungira kuti ini nditsikwe nemota. Ndikati ndozvaunofungira unoda kuti ndife. Akasiya mbondinyorera tsamba iri mumbepa yekuti don't worry about me nokuti ndamumangarira kuna nasisi vake ati ari kuda unozviuraya. Anogara achindichikidzira. Pese panondirova musi akandirova usiku ndikamhanya ndikazobatsirwa nababa vandaigara navo. Ndo pakauya apwanya foni kuitsemura nemaoko kundidzipa kurara ndiri pamubhedha kuti rabata. Anoita zvimwe zvinhu zvekuti haukwanise kugara naye. Akasvika pakundiendesa kun'anga kwandanga ndisingade kuenda kun'anga. Ndikasvika pakuti handidi izvo handidi wataura nani wandikumbira here wandinyepera kuti tikunonamatirwa pekutanga ndanga ndakurambira. Vanhu vanga vakamuonera zvavanga vakamuonera indoziva kuti pachiona kune chivanhu but chivanhu hachiuye nenzira iyoyo. Mumba mishonga anogeza mishonga anoita zvaanoita ndaigara ndakamutsiura. Izvozvo isi tinogeza yakadarika yamunofunga mishonga ndezvekupa izvi ndezvemusha mangu maunenge wauya semurogo handitika but chausingade haudi handitika ndokurarama kuripo mazwana kokuudzana kuti aiwa inini mukwandiko handiti ini ndoita zvinhu zvangu ndichiziva kuti kana ndaakuita izvi mukadzi wangu anenge akangoteyawo kungoonawo ndichizviita asi iye hadi yake aite. Iwo kana wakuitawo zvako ndokupa mukana wekuti as long tiri kuita zvinhu zvokunge tichiita zvinhu zvedu tichiwirirana. Inini nyaya yandabata ikutaura nababa imati 800 ndazozvima 2000 tinoda kuti tidzokere ipapo nokuti ndo nyaya yavari kutaura kuti pandakapiwa bhukuro dai ndakasiyirwa zvinhu zvangu ipapo otherwise mungadai musiri muno mudaro kufunga kwangu handiti but hapana kuzosara zvo handiti mari yakanga iri yei maivachengeteswerei mari yemupango yokunondichengetai pamusoro edare mari yaida kuchengeta akauya yaida kuchengetesa Tashinga akauya achinditi ndanga ndichida kukupa mota une mari ndobva ndamudza kuti ndine $2000 zvikanzi ndiri kuda kuti uzondipa $2000 ini ndokupa mota iyi iye unotenga open track achiti anzi ndo mota yechirungu. Ndikati ayewa ini kana kuri kutenga mota ndichatenga mota nemari yangu. Akati patakaenda kudirector akabudisa message anga akati ndoda kukuchengetesa 2000 yandakati I can't handiti paakazouya Tashinga
akauya ne$800 achitaura nyaya yekuti ndiende ndinorapwa, ndiende kwagaina ndinochekwa chinhu chatipanzeve. Ina ndina kuzvitora pakuti ndichengete mari iyo ndakatoishandisa. Kana pese paaiuya ndaimuudza kuti asina mari ndakaishandisa nyange patakagara matare. aiva tashinga chakadzuru kana ari mukadzi wenyu wamaenda kuti amurapise ndiya pamusoro echangamira ndofunga tichitanga dare tataura takapika takabata bhaibheri handiti ndoda kuti tidzokere kumashure mbichana ndichinyatsotseketudza panyaya yemari. Inini ndine umboo kuti mari ndakapa musi wa6 December handiti muna 2023. Mimba yaari kutaura yanga iri ya2022 December tizopinda muna January yakabva musi wa4 January paakandopinda muchipatara akabuda musi wa6 January 2023. Mari ndakamupa that was 2023. Mari yandakamupa usho tikatasa pamachatsi andinawo ndakamupa musi wa6 7 December 2023. Zvekuti kumashure ukanga achida kurapiwa kudika handina pandakamurova ane mimba usho ndochekutanga. Chechi2 paakabva mimba iyoyo zvese zvaida kuitwa ndakaita vakaenda kuchipatara akanorapwa zvese kusvikira aburiswa muchipatara. Nyaya yaida kuonerwa nagaini yanga iri nyaya yekuti uyu aiva nedambudziko rekuti pamwe pacho paanoenda kumazuva kwenguva yakareba. Nditori nemamwe mapictures yandakatomboenda naye kuna chiremba apedza mwedzi 3 asiri kuteera. Ndo nyaya dzaida kutaurwa. Asi patiri kutaura nyaya yemari izvi ndakamupa iri 2000 muna 2023 December musi wa6 between 6 and 7 akukonfirm nemachatsi. Ndobva tati gare iyo paari kutaura ane paakatomboiramba asi kuna na 20 something kwaDecember ane message yaakasenda futi achitaura nenyaya yemari iyoyo achiti huya utore mari yako ukaregedza kuitora ndichaishandisa ndichaidya tanga tanetsana. Anga asati aenda futi kuna chiremba. Pane mimba yakazobva asi ndandisa ndasvika ikoko pane kubvunza kwandandoda kubvunza vedare kuti mudzimai anokwanisa here kuziva kuti mwaka unoteera ndichange ndabata mimba uyu mwaka uyu handibate mimba. Nekuti pandakamubvunza kuna na 16 December ndiri kuTanzania anda achiti ndiri kunzwa mudumbu kudai wa 2023 ndakatomubvunza kuti haisi mimba here akanditi handina mimba handiti azotaura nyaya yemari ndobva ndangoita brush off nyaya yemari hozi ndakangotiwo maybe ndo zvinoita vanhukadzi. Mimba yaari kutaura izvi yakazobva kuna na January February should be end of January. Chakanga chaitika ndechekuti akatanga achiti nini ndiri kunzwa mudumbu akaenda apo panonzi yemuna Mondo Road pane Medhab ndo paakatanga kuenda ipapo akasikoronzi nachiremba nhende iwe unenge wakazvitakura asi chiregedza kuita basa rinorema kana kuti wana nguva yekuzorora. Andiudza kudaro ndakamuti iwewe chimbomira kuenda kubasa uzorore sezvaungaudzwa nachiremba. Akaramba aingoti ndikuenda ndinozorora ndakarara kubasa kutaundwa ndinenge ndiri. Ndikamuti gara kumba uzorore nekuti anga chiri kumba kwavo aingoti aikumba kwacho kunobhohwa nekuti ndinenge ndiri saka zvirina ndiende kutauni. Pakasvika time yekuti ndakashayikirwa nasekuru hanzvadzi yaamai kwaMurewa ndakauya ndikamuudza ndikamuti because iwe wakanzi nemachiremba unoda nguva yekuzorora ndikakutora tikaenda kunhamo uku handifunga kuti zvinonoita zvakanaka nepamusana pekuti uri muroora zukuru. Hapana pekuti vamwe vanenge vakuita basa iwe wakagara havazonzwisise nepamusana pekuti pane zvakanga zvamboitika kumashure pakaiswa dombo rababa vangu inini tange tiri mukunetsana hana kukwanisa kuuya vanhu vese vakakahadzika. Saka ini ndakangomuti handione kuti pane enini dzekuti iwe ude kumanikidzira yeti health yako ndo yakakosha. For sure takaenda aita zvake zvekuti zvenharo takaenda kunhamo ndokunga mai vacho vakatombokumbirawo kuti aiwa wadiwa Sara ndiaenda inini natete vangu vakataura zvimwe chete izvozvo akaramba akati no ndinoenda. Takaenda kunhamo tabva kunhamo ndo paakasvika akatanga kuenda kumachiremba mimba yechinzi yakuda kuti yakupfuura ndo pane mari yakashandiswa ipapo kwaakatanga kuenda kuMedical Hub ndini ndakamuti tora pamari iyoyo
chaari kutaura chepanzeve chaari kuti chakanzi $70 chairi kanobvisirwa kuchitumbisa, ndikamupa iri keshi mari iyoyo handina kuibvisa pane mari yaari kutaura. Tikabva ipapo akati ari kuenda parailway surgery iri just across the railway takuda location, akanoona CEO Gono ipapo, vakamubatsira atotaura kuti mudzimai wangu ndokuti ndoshandidzana navo, akaudzwa zvezvekuita. Ndikati alright fine ndinoita, ndichimudza kuti bvisa pamari papo, akanzi ainda anoona gaini. Chikonzero aida kunoona gaini kuchinhoi, aida kuiswa stitch inonzi Schroeder suture inoiswa pamuromo wechibereko kuitira kuti mimba isabve. Vakasumuka, ndikakumbira amai kuti vaende naye kuchinhoi, vakasvika unoona vanonzi Dr. Kanongwe. That was 2024. Handiti vanoona Dr. Kanongwe, ndakatotanga kutovafonera ini Dr. Kanongwe vachinzi vari pahospital kupi mutheatre, ava vakaenda kusurgery iri kurengi. Ndikavafonera ndikati chimira vari kuuya, vakanobhadhira consultation ye$50 because ndoyanda ndataura navo, ndichimuudza kuti bvisa pamari iyoyo. Zvaari kutaura zvekuti ndakamusira 800 ndikamuti 200 handisi kuona pani zviri kupinda, nekuti inini pandakamupa mari iyoyo, mari yerent ndaiziva kuti ndoibvisa pasalari yangu. Mari yaari kutaura iyi ndakamupa kuti aibate yakadaro isina kubviswa, ende yaari kutaura yemwana hapana pandaimuti inini bvisa mari yemwana, because iye akataura budare last week achiti imari yandakamuti atumidzire mwana ada kutengerwa blazer. Iye anotaura kuti ndemuna December, of which that's not it. Manga musiri muna December, nekuti muna December maari kutaura. Ndokunga ini ndakasumuka muZimbabwe I think kunana 14 kwa December ndichienda kuTanzania, ndikadzoka musa 24 December. Hapana pandaimuti ndipo mari, nekuti salary yedu yakasara ichipinda, saka hapana pandaimuti ndipo mari yerenti, mari yesalary ndinayo. Zvapedza kudaro ndo pavakaita iyo nhauro yekuti ndabvisa mari dzandamuti bvisa, inini ndaita ndichikalkuleta mari dzangu kuti no, pamari yandakamuti chengeta ukabvisa mari yakati parusara mari yakati, ukabvisa mari yakati parusara mari yakati. Dzimwe mari ndaitomuti puhwana nhingi dzevanhu vanenge vari muno muChegutu bhozi pamba cho ndaishandira kunotori. Saka mari yatona yese yasara iripo mari yenyu yo. Pamari yangu yandoziva yakasara iripo $1,550. Ndo mari yakasara nemukadzi. Zvikuti zvamaiti mimi ndasiye ndo mari yamaida kuti asiye. Uongo mambo wangu. Ndikunzwa muchiti patakambotaura mudare, mataura mudare makanzi chiine dare. Ndo parakazodzi nyaya yanga yambopera izvo yaita urukuru. Vakanyoresa kuti usabukira murume pachena. Kuramba nemari dzekusabukira murume pachena Ndizvo zvachaizvo. asi mama kwagukuru maenda pachena panokura kwagukuru. Aiwa, nyaya yakaitika kuti pagukuru ndirirambe parakauya, mauira arakaita 1 nemhosva uri chikonzero chaipirwa gupuro. Gupuro zvisinei kuti chii chariri kupirwa, richipirwa nemunhu anofanira kupa munhu, hazvitsvagwi kuti sei ari kupa munhu. Harina maconditions ekunzi mawiro arazoita. Kana ratobiswa rikabviswa, munhu atotaura kuti handisi kuda, handichada, itokeno kuti divorce. Chinhu chokuratidza kuti zveshuwa zvandiri kutaura handichada, ndo zvaitaura mukadzi uyu. Handiti zvekuti ane mari ane chii zvakazotaurika paapaya kuti kana wati gupuro wabvisa zvinhu zvangu ngazvisare ipapo, hazvaitadzisa gupuro kushanda. Endi gupuro kana rakapuhwa munyaya wenyu ari kupi? Ari kubasa kwaRavi. Ari kubasa kwaRavi. Rakaenda chaiko chaiko kwanofanira kuenda kumunyaya, handiti yemidheta mubhiriji inoyambutsa zvunuka kuenda kumurume kumadzitezvara kuenda kupi, iyeye ndiye anofambisa kamashoko. Saka paifambisa mashoko ekuti inini handichada, ndozvaitaura mukadzi. Nyaya dzirimo, pane nyaya dzekunin'ina, nyaya dzekudini-dini. Izvozvo haisi nyaya dzekuti kana ndikange ndachiva muramu
andida zvake muramuye. Tinavo vakadzi vakoma nevanin'ina mupahwani tinavo haisi mhosva iyoyo yaitoda kubatsirwa kune mukadzi uyu kuti aiwa vatete kana munin'ina iri nhamo yakuinayo yamunofunga kuti inhamo ndo yaari kuchiva munin'ina wenyuyo musiye yauye azoiona enongwana muchikindiswa mese izvozvo muri vaviri umwe akakiwa kuseni umwe mangwana kuseni umwe akarohwa manheru umwe mangwana kana kuriko kurarama kwamakanga muchiita but rubetsero rwatiri kuda pano kubatsirana nderwekuti gupuro iri rabviswa rakafamba sei naye vatete? Gupuro rabviswa ndakanopa muzukuru. Ife takatanga taenda kwatete. Tete wakati apanofamba pengwashi handikwanisi kudii kuritambira. Ndobva taenda kumuzukuru anova iye munyaya. Tasvika takanopa muzukuru gupuro. Muzukuru ndiye aizoendesa gupuro. Akazofona achiti sekuru varamba gupuro. Vati ndikuda kutanga ndaziva kuti vana baba venyu vari kuzviziva here kuti maunza gupuro. Akati ari kuunza vanhu vekumba kwavo vagare padare tigariswe dare. Kwakauya vanhu kumba, asi pavanhu vakauya kwakauya iye navatete vake nemuzukuru nevamwe varume 3 vasiri vataigarisana navo pamatare ese vanoziva kurohwa kwandaita, vanoziva kubatwa kwandaita, vanoziva kukomblena kwese kwandaita nyango pandaita. Akauya nevanhu vakauya navo zvakanaka. Ndobva nyaya yataurwa zvikanzi previous dare racho ranga ranzi tinopai 3 days kuti mutaurirane. Kana mumati hamuchado todi zvopfuurira mberi. Zvisinei pa 3 days ndakataura ndikati ina handisi kukwanisa. Ndobva kwazogarwa rimwe dare. Zvikanzi takukupai dzimwe 3 days. Kana mati hamuchadi, kana maudza vana baba kuti ndozvamakuita, maudza muzukuru. Muzukuru gupuro ranga akabata oita sei? Opfurikidza oendesa muna sekuru vake. Harina kudzoka maoko mangu. After 3 days ndakatoudza muzukuru abvunza kuti ambuya makazodii. Ndikati muzukuru handisi kudzokera kumashure. Nyaya yangu ndiyoyo handichakwanisi. So nyaya yekuramba naye isiri yekutungamira mberi. Kuzuzwe makuramba ukaramba. Yemari yamupinda manje. Ngono mbomu mchapinda basa panapa tesami chete. Budget nya ndakazomupa $2 akazoenda kwa kumazai akazoenda. Zvinoitika mdzimba dzingine pedze tsuwa dzadika kaizvo. Rechivanhu redu criminality mukati. Vanhu panoramba navanhu ndopaunozonzi akazenga akazodai akadai. But isusu chatoda titaure pano nhasi vatete kutsamwa munogona kunge makanga makatsamwa mukadini. Hamuna here pamakazombofunga kuti imba yangu hangu regedzai ndipinde muimba yangu tidzokere mumba mangu. Akazombouya here murume zvairamba gupuro akariramba akarivhika akadini akazombouya here achitaura nyaya yekuti ndiri kuda mudzimai wangu? Haana. Saka raimisirwe paanotaura pese panonzi chii anenge achiti ari kuda mudzimai wake, but ari munhu anoda mudzimai wake anooneka nemabasa. Zvisinei handisi kutsvaga kuti mabasa ake akadii kana kuti akadii. Inini ndakati handichakwanise, murume handikwanisa kugara naye, ndinokwanisa kunofira mberi. Anondiuraya, kundida chaiko handidi. Zvinhu zvemari yaari kunyepa iyi imari yekuti aida kunoroora. Aida kunoroora pamwe hameno zvakaitika kumashure zvamanje manje. Ndofunga mari yangu inini yandakamudza kufunga kuti ndinayo. Vabereki venyu vari? Baba vakashaya, mai vari. Vana bamukuru variko. Variko kwazvimbo. Havasi kunzwa zvakanaka, vari kwazvimbo. Komai vari? Mai variko. Mai muri? Chinowanzoitika misha ikasara mamai, vakwasha akave nhuku anogona kudhererai kusvika pekuti anoda kukuitisai zvaanoda mumusha. Handiti makwa
hazvisizvo zvatinotarisira. Tichitarisira kuti kana mumusha mwana akanzi arohwa nemurume wake ngavagarisane zvakanaka. Ndoti chishuwo chedu zvekuti mumusha mai vasara vega kana kuti baba vasara voga, kwabanga baba vakazoshaika mukwasha asati apinda mumusha kana kuti vakashaika mukwasha atove mumusha, zvinowanikwa zvese. Handiti but kufa kwehosi inosiya imwe. Handiti makuwana. Saka manzwa avari kubvunza kuti vana baba mudiki varipi, ndivo vana baba ivavo. Nyakutumbura vakafa, handiti hazvirevi kuti unoti wanhana baba nokuti baba wako wakafa, hazvisiri izvozvo. Inini nyaya yemari ndopandabatirira. Munoziva kuti zvinonzi extortion, chekuti hambofa akandiramba mukadzi uyu because ndongoti ndikuda mari yangu. Izvozvo hazvisi zvatingagarire mudare. Toda kugarira mudare kuti ndinyengetedzere mukadzi wangu, ndikuda mukadzi wangu. Zvekuti mari, zvekuti chii, hazvisi zvatingatungamidze mumatare. Hazvisiri izvozvo. Hazvisi pamudiki. Kana tauya kudare ndichida mukadzi wangu, ndinotaurira dare kuti veduwe tega tega patasvika takundikana, ndandichikumbirawo dare, mama muuye pamberi pangu apa mundibatsire, ndiri kuda mukadzi wangu. Handiti makuwana ndo dare rotopinda iro, kwete remari. Imari inganiko dzatadyiwa nepambi mukadzi. Saka wandisa kwete mari yemukadzi wandachigara naye. Mukadzi wangu wandiri kuda mukadzi yeye, hakuna zvinhu zvakadaro. Saka ndandichifunga kuti iye zvino tingatenderedze musoro wedare tichishayisisa kuti patiri kuda kunyatsonopinda ndepapi. Last week titaura nemwana pakakasira nyaya iyi yekuti mambo vakamboumisa nhau yegupuro yakanga yabviswa namada vakachisangana kuchema. Saka hamene kuti ivo vanga vauya vachine pfungwa yavo yekuramira vari pagupuro here kana kuti vane kuibvisawo pfungwa kwavanozoita. Hamene mandasvika hangu mataura ndochimwe chezvinhu chavangaita kuti vabatsirwe futi namambo. Saka vanzwa vanhu havafaniri kungorambana nyore. Mukoma varipo pandasvika ini ndedare ndepekuti pane ari kuideremba yacho pauti wavo. Mubvunzo uri kuti pauviri kuna iye murume wemari uyu kozi mukadzi angatoro ndoda imba anoidii imba kana ine maronda, anoidii imba kana ine maronda. Nyaya iripo ndeyekuti iye murume uyu tofanira kuti ticheme naye, tiri kudivi rimwe chete naye, atitaurira ndiye kuti ari kudere mukadzi kana kuti ari kuda mari yake chete. Asi pavapedzisira kutaura tedzi havakanga vachitaura mudango mudzimai wavo nekuti ngumuka. Yes, ndonyaya yavangada vapedzisira naye kuti ini zvandazouya muno mudare zvemari tingataura, zvechii zvimwe zvatakatadzana tingataura, asi ndichandiri kuda, tiri kuda chii? Mukadzi wako. Handiti masvora, ndiri kuda dare kuti mundibatsire. Hakuna mambo wangakurudzira kuti imba dzevanhu ngadziparane. Hakuna. Hakuna. Saka kana mambo vakanga vasvika ipapo vari pano, handiti ngavauye mambo vatibatsire, then ava kana zvichiita wongoita 2 minutes vachifunga vatete mombobuda mukwasha, wongobuda todzoka after 5 minutes motiudza mambo vanenge vauya vobva vaisa mutongo panyaya yenyu. Tokumbira kuti veukama nemwana uyu mombotaura naye, nyangwe mukasaenda kure mukangobuda mukapinda mune dzadza rumwe bira pai mokurukura muri imomo 2 minutes